somebody, it's all about the new voices, really, man. Pick up yourself in the tough as go Koroka. Elijah for the selfie, Bridget. Oh, 772-168-045. Pick up yourself in Onyasha Tota. You see my station, your station, CFM Stereo, the hardest station in the nation. And new voices, really, man. We have the producers of the rhythm in the studio right about now. Uplifting Ghetto Youth, it is a must. Straight out of the Lonely Studio. So it's a brand new studio. My youth are going to uplift and go to the ghetto. So it is our responsibility as CFM Stereo, my station, your station, to give exposure to young and talented artists. My producer Jari Momono, Magadi Changavi. Regimiri, particularly Chinyoan. It's fresh. New voices. The Lonely Studios in Wangagupi. Lonely Studios in Wangaku Waterfalls, Long Malvin, Konarua, and Dopatinga Tiri Pabo. All right. I believe we can do in one. Oh, I take a forward in a month. And it's in a month. Okay, so this is your first rhythm. I want to okay, say Margaret new voices. New voices because he read much about T7 or Satua Vantrico and the very new one industry medu Muslim dance or Musaka Tango to get Mbeza Pana do 12 papo, 12 pangua, 12 mix and one masters or sure. Lonely Studios, new voices as an team producer. Dada Toffee. Dada Toffee. I'm going to shut magic when you go studio. No Shannon Dina JC. Aribo side. Yes, one JC in the building. JC Aribo. And I know JC will know about off the machine. Yeah, I did the 2 4 but I'm machine. So right now, I'm going to capture my vocals. Okay. Okay, we'll go there. 16 years old. Alright, the young talent that new voices. I know I'll capture my focus then I would sit there, I would pin them, but that down going to fun. I just do your home so boss can go capture my voices. Canada Blues, I was to capture my voices. Alright, let's listen to some of the artists who are on this rhythm called the New Voices. I'll get us up the one, the Lonely Studios and the Waterfalls, but check by more details about the studio for all the upcoming artists. This is the right studio to go and do your recordings. But right now, let's listen to the New Voices. Kuramba mfanongo Zandipume kusheni wane umwe kunzenini andina chini andivume chautekeserwa anvume kuchanyeri Blaka vume zoserwa kumashure anvume kunza andina chandogona nekuti angazgone zveutsingeni angazgone zvekuvengaini angazgone zvekutuka angazgone sondavauta usapfume uchidya pai vana kumba vachirerire mangai indava uchiita unhu wakadai asi pamwana I know why daindiri iniwe wainza sei ndichigara kukurova every day mwedzi wakapera ndouya ndisina pei asi pamwana maifila usei ini daindiri iniwe wainza sei ndichigara kukurova every day yokupa my god music of the meaning and music of the feeling.
pachipasi kabura zvakumeka piucha iwe kumafano nenge uchidya pai vana kumba vachirerira mangai indava uchiita Artist called Block Enemy. Good afternoon, DJ Stanley Matsivire from Chitown. iwe wainza se ndichigara kukurola everyday mwezi wakapera ndouya ndisina be asi vamwana maifila use ini ndainere iniwe wainza se ndichigara kukurola everyday mwezi wakapera ndouya ndisina be asi vamwana maifila use ndichikurova usina chawatadza nemwoyo mangu ini zvinondirwadza Anzi wewe wainzwa sei vanopanga sadza mwari ifana kuchidhako kupawo vana vachirara nenzara ngoda kugara chindichemedza hazvifane kudaro. chindikunditambudza mitora yako yesa Voice of 2024 and beyond, the Sea Toaster original. Masukuva shamisa sei kugara nichichema fonera litmani mwana wemutema anokushaya kuti chaita kuti tibongo moremere vanhu vakuru moramba murizi asi ndimi munosiva horomori yaita kuti mwana wese arisemere chaita kuti tibongo moremere vanhu vakuru moramba murizi asi ndimi munosiva horomori yaita kuti mwana wese arisemere Anzi chiko chaita kuti tibongo moremere imi maguru makatarisa musina chavurikira zvinhu zvinowanika mudzimba izvo. utoita moyo wekurera New voices read about Getters of the Lonely Studios. vamwe vari muchichi vari Man, that. tovabata tichatodimbudzira kune vakasara mumawere vari pakati pekushanda makitare vakomana takarohwa ndare rega ndichaure hacha tiserere tinonovachambisa kanya kana ndaenda musanditevera ikoko tenge tavakurira pasteji ndakusiya pachipfira tinonovachambisa mofu kana ndaenda musanditevera zvomapatane nawanane utoita moyo wekurera nekuti kwati kuenda kuna chatine vamwe vari muchichi vari munzira asi tovabata tichatodimbudzira kune vakasara mumawere vari pakati pekushanda makitare vakomana takarohwa ndare rega ndichaure hacha tiserere tinonovachambisa kanya kana ndaenda musanditevera Anzi producer nigga touch go PTK, the new giant. MC Toaster in Chitown. tinonovachambisa Stanley Matsivire. tevera ikoko chengeta vakurira pasteji ndakusiya pachipfira ndafunga zvekumhanyisana navo vaifunga handisvike ndezvikwavo ndafunga zvekutambisana navo mapatsi uchanzwa vachishedzera samo ndinenge ndakutodawo sabuya kati chiwapinda kafo zvekutouya tinesko yekuwawaura kwete nepekito tinonovachambisa A new voices read man. ndaenda musanditevera Mada. ikoko tengeta vakurira pasteji ndakusiya pachipfira kuimba shipi ndiri pamusoro pavo kunge kepi pakati pavo neni pane zikepi ndovatsikirira kunyangwe pachipi vanoimba kuimba shipi ndiri pamusoro pavo kunge kepi Introducing pakati pavo neni pane zikepi ndovatsikirira kunyangwe pachipi ndovasvina musoro sakritikali mangoma King Rosa. sapopumali ngoma dzangu dzichasvika ikoko kumali dzavo dzichivava kuita kunge miripiri kana vachida clash ndovaita kilikili handitambe navo hava vari sili ngoma dzangu dzichasvika kuguli vanoti vanoimba kuimba shipi ndiri pamusoro pavo kunge kepi pakati pavo neni pane zikepi ndovatsikirira kunyangwe pandiri vanoimba Dada. kuimba Nati
King Rose vane makore mangana? King Rose ameno. King Rose una makore mangana. King King Rose. Indine 13. When mangani? 13 years. You are 13 years old. Yes, Washakuimezwa kati wakasitagaridi mfane. Nikashitanga mna tumoti last year December. Last year December. Okay. King Rose anogaropi. Ndogara kuma flats kumbaru. Umbari kuma flats. Okay. Jano Samansi FM stereo my station, your station, uplifting ghetto youth. It is a master. New voices rhythm. Pana anyora pana pazukanza. Producer vane katachi keju. Kapitike. Pitike ya madala kama legends wakapira gara. Yo unonzwa say yo dada semuna tanga kupina industry. Kumpi wano wakenda sana na Pitike. Ndoko nongofara ngupointe kuti PTK ingadzira mahits. Yes man. Saka ndufara tato dada mune touch mahits. Those nangu tuore pa comment. Yes for sure. All right, say King Rhodes. Do first song ene amakataka kuite. Ayo Nice. Oh makatumbita mamwe. All right. So let's hear more on this rhythm called The New Voices. Kepi pakati pavone ni panesi kepi to watikirira kunyangwe badriva noi kuimba shipi diba musoro pavo kunge kepi pakati pavone ni panesi kepi to watikirira kunyangwe badripi Lonely Studios. Don't you want straight out Pattern. Basina. Dai mari muchindinzwa ipi. Sazinonda netanda mira nemi. Anzima gomborero munopa imi munodiriritira. Dipange nzira. Wari dipange nzira. Dipange nzira. Banodiparitira. Bana chiroro ziva. Chiroro ziva. Dipange nzira. Wari dipange nzira. Dipange nzira. Banodiparitira. Bana chiroro ziva. Chiroro ziva. Abati kuona ndichizora pata. Kana pata kuna vanochinda kopa. Iyi munamo zenguva yacho. Lonely Studios. One thing I'm loving about this rhythm here, if you see the lyrical content, listen to the lyrical content, it is a message. Zinonda netanda mira nemi. The New Voices. Gomborero munopa imi munodiriritira. Dipange nzira. Wari dipange nzira. Dipange nzira. Banodiparitira. Bana chiroro ziva. Chiroro Nachuroro Ziva. nzira. Wari dipange nzira. Dipange nzira. Banodiparitira. Bana chiroro ziva. Chiroro ziva. Abati kuona ndichizora pata. Kana pata kuna vanochinda kopa. Iri munamo zenguva yachopa. Azikutondiendesa kweru netsoka. Zvekugara ndichiraramira namo. Kutenda cha vakandipa utano. Inda kumbira rugare nekuno. Asi ndinotenda nderaraira. Wari ndipange nzira. Anse mwari ndipange nzira. Vanodiparitira. Kune hao vanodivharidzira mad artist called Wele kuda kupangwa nzira pane vari kuvharira nzira ere vari kurwisa Wele anobva kupi mani? Yeah, wale man anobva pa Airport apa. Okay, una makore mangani Wele mani? Right, ndine 20. 20 years old. Yeah, Message unorova masongs mako iri very deep. Inazobva kupi unonyora ere? Yeah, manzi tinonyora. Anditika I keep the fire burning and I'm to my songs and saying watch out for this youth here and ndikazikoma lyrics ako ndo pa unoita unikama ka utoki vibes so but depth ya music yako unafanya kuramba wakadaro. Yes man, Wele man in the building right about to play that tune one more time again, Massacre. Lonely Studios. New Voices. Dai mari muchindinzwa ipi. Sazinonda netanda mira nemi. Anzima gomborero munopa imi munodiriritira. Dipange nzira. Wari dipange nzira. Dipange nzira. Banodiparitira. Bana chiroro ziva. Chiroro ziva. Dipange nzira. Wari dipange nzira. Dipange nzira. Banodiparitira. Bana chiroro ziva. Chiroro ziva. Abati kuona
Ana chiroro ziva. Chipoma kandiba andiwane mukana wekusangana nevane zvakakwana muzita baba nere mwana komana zvimwe ndiri kumanya nguva aina ungwana azvibude aende kumberi ndakuziva kuti kumberi kunei koivo variko vakaita sei ndakupira tenzi vuraikuerira wari ndipange nzira Yes, but say I'm sorry on my station, your station. We don't tell everybody somebody it's all about the new voices in 2024. This is a rhythm called the New Voices. Asiria nokuda wa usingade ndiye wachokano kuda bati wai upenyu uchichinja kudaro kana waninoda nondishaisa mufaro wa unoda asiria nokuda wa usingade ndiye wachokano kuda bati wai upenyu Say Sujidaro. Say upenyu chidaro. Anoguda uya ndo usingade. Asingagude ndo unoda. Takatombo manya deva sana vakawanda pati party breaks anga akawanda njika Philipa mkana mambana andi juda Lonely Studios. mambana andi buka wataiti ndaperera ndamupa moyo wangu wese mangwana ibuya chindi Outer wire say closey Caplo Studio ayo team AV ini digatiwai upenyu uchichinja niswa moyo wa unoda ndiya nokuitisa wa usingade ndiya nodisisa wai chasmashake ati moyo wa unoda asiria nokuda wa usingade ndiye wachokano kuda bati wai upenyu uchichinja kudaro kana waninoda nondishaisa mufaro wa unoda asiria nokuda wa usingade ndiye wachokano kuda bati wai upenyu uchichinja kudaro kana wandinoda nondishaisa ndichipinda murudo ndakaona zvakawanda ndichipinda murudo ndakadzidza zvakawanda ndakatombomanya nevasana vakawanda pati maati breaks anga akawanda ndikapilipa mkana mangwana andijuta ndikadhilita mkana mangwana aiti ndaperera ndamupa moyo wangu wese mangwana iuya Watichiage. asiria nokuda wa usingade ndiye wachokano kuda bati wai upenyu uchichinja kudaro kana wandinoda nondishaisa mufaro wa unoda asiria nokuda wa usingade ndiye wachokano kuda bati wai upenyu uchichinja kudaro kana wandinoda nondishaisa Greetings, my DJ. I'm back. Kendra, my windows has go straight out to airport. Big shout out to the one Kendra Live. Pita kungelepo, kutita malefu, pita kungekule Chingamo, aticha de namo, skimbo musa benzi, yote pinde msango Marito ichaka, edeti no ida, ya muhongwe, sozi masa ano shida Tagaro walepo, na uraima malefu, funzaga na deso, takutenda Kimambo, peace Zimia Ondo. Inotunza tambo Anotunza tambo straight out Tambare. Nazo mwari ndipange inzira mawana akaipa mfano huyo. Ndichipikani mari, ndichitiketa yote ngatichage mari That's alright, Guidas are straight out of Mount Pleasant. Mwana Epaton anzi ndipange nzira yose. Prince Waga pa Epaton hapo. Sakatanga shita, pita kungelepo, kutita malefu, pita kungekule Chingamo, aticha de namo, skimbo musa benzi, yote pinde msango Marito ichaka, edeti no ida, ya muhongwe, sozi masa ano shida Tagaro walepo, na uraima malefu, funzaga na deso, takutenda jeso Nanye mwesi lefo, pati sound jeso, ndatini mboraima, chete mteso Holy Ghost fire, imboto tachaya, kunobu Zero from Stereo, my station, your station. Sela emari, aingini ndakuchaka mari Dada. Hapana wasa warikubu sumuza they are okay. Ayo Hapana warikuwa music and my lyrics actually want to ane depth and ane message. Because I kudzira kudzidzisana as artists. Nokuti tiri ma role models vanhu vakawanda saka tofana kuti achivadzidzisa but iwewe nezvaunoona mumageto mutata
unoona senenyaya yemadrugs inenge ichiitwa nemayouths nemachechi iri kuitika munzira umu kuti zvizvi hatingaite kuti tibvise zvinhu zvakaita seizvozvo mumageto medu. Madrugs nyahombe madrugs inotodo bata pahombe because pane paida kuti macampaigns esu mamusicians malyrics edu tiisewo advice dzekuti ngatisiyane nemadrugs. Macampaign vane mari vaisirewo mari vachivhurawo tuma-therapy clinics tokuti vanhu vabatsirwa imo. Yes indeed. What izvozvo apo wataura mashoko makukutu chaiyo ende tinoda kuti vanhu vakawanda vaiti tichitsvagawo mapromota anouyawo vane mari sevawataura vanhu vane mari vachikusponsayo kuti muite maridhim nekurekodha mayouths ende tichati mugozosiya nhamba nekuti pane vamwe vanenge vakateerera vatoda kuti vabatsire mastudio akaita sana ari kusumukira ana Lone Studios kuti atigadzirirewo maridhim nekuti zvimwe zvatiri kutarisa kuti zvive zvinoitwa. And after this project tine chimwe chatiri kugadzira nacho apa titori neratopo ridhim apa rata kuti iri ndere munhu wese. Okay. So I think hanzi pachapinda vanhu 12 futi so paridhim iroro paridhim futi iroro 12 vanhu vakaimba vanzwe music yavo ichienda kumberi kuti zvisadza vanhu vese awani mukana wekuteererwa because tikapinda tiri 8 paridhim munozoriridza sei? Hariridziki ndopako pa8 papoka unogona kuti pa6 pamwe pana vamwe 20 futi vanogona uri kumberi kuno nangoti varakawandisa vision yako tiri kuiona tata. Yes man, it's a safe stereo, my station, your station. It's all about the Lone Studios in the building right about now. It's a new recording label which resides in Waterfalls, and this is a recording studio which is uplifting the youth. It's all about new voices and my voice manyoane, and this is a rhythm called the New Voices. Magani mari wangu feneka ndache magani ishe wangu feneka yamana ndivavo vanorara mane basto izuzu zedu tichikwangwaya munamo ndivavo zavo vanosingirira nendito izuzu zedu tichikwangwaya munamo izuzu zedu tichikwangwaya munamo izuzu zedu tichikwangwaya munamo upenyu wakadai auzine mafani vaprara natsunyoka vatamba natsunyoka firaila mbuva chikuza enda vanakeya vakuzviita makinyu apa hama vakateya vakuzviomesera vakuzvisungirira zvichavajambira zvichavapwakikira zvavakutamba nazvo zvichavakukwira ndivavo vanorarama nebasto izuzu zedu tichikwangwaya munamo ndivavo zvavo vanosingirira nenjito izuzu zedu tichikwangwaya munamo tichingokwanguaya munamo. Yes dada, unoziva kuti kune vamwe vanenge vachida ridhim iri, and for more information chimoteerera masocial media handles enyu. Masocial media handles edu akangofanana Lone Studios Lone Studios Zim. Yeah, Lone Studios Zim. Instagram, Facebook. Yangu fanana. Phone number 0774 100 518. Okay, again 0774 100 518. Okay. Ndo number dzavanokwanisa kuti hanzi ridhim richiri kupindwa here. Aiwa ridhim rakatozara kudhara. Saka vanofanira kutomirira rimwe. Atomirira kupindwa izvozvo. Aditika. Alright, saka you should wait for ridhim iri kutanga kupindwa rini. Tanga kupinda mangwana ndo pari kupinda ridhim. Okay, that's good. CFM stereo, my station, your station. It's the Lone Zena Studios. Kana mjaa kuchaka munongoichaka pa Facebook muona, and then you see more information about that, and tenchu kupaima more updates about this brand new studios which is uplifting the youths, new voices. Dada,
and the whole on family. Thank you very much for passing through the FM. Aiwa tutenda. Uplifting ghetto youth is a must. Yes. Yeah, man, Rastafari. Mari wangu feneka, ndachimangani, ije wangu feneka. Yawana. Ndiwabo banorara mane basto, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Ndiwabo bano chingirane njito, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Munamu, munamu, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Munamu, munamu, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Mwana wangu fenekai, maziso chinesai, upenyu mwakadai, awuzile mafani, babrara na tunyoka, bakamba na tunyoka, fira ilambo wachikuza enda vanakeya, bakushikita makini, apa ama wakateya, bakushiumisera, bakushisungirira, zitaba jampira, zitaba kwakikira, zwaba utamba nazo, zitaba Ndibaba banorara mane basto, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Ndibaba bano chingirane njito, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Munamu, munamu, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Munamu, munamu, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Life really hard, but zinoita, nyonyota kunasika no kufenekeka. Baba bengi vaya no kusomuzira. Life mambo kwita ungekinda pita. Kana ukiziba chibwatagira, oi oi. Kana ishe bachikublesa, oi oi. Zino zese chikupamira mola ibego. Mukabona skate na pobata bako straight. Ndiwabo banorara mane basto, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Ndiwabo bano chingirane njito, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Munamu, munamu, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Munamu, munamu, izuzu zedu tichi kwa mwaya munamu. Mwana wangu fenekai, maziso chinesai, upenyu wakadai, awuzile. The future.